Zita rangu rekuberekwa ndinonzi Bondi Gumira Junior. Ndo zita rangu rekuberekwa. Tinonzwa pane dambudziko baba rasvika kumaofisi kwedu rekuti magemenzi enyu akatsva panguva yamainge muchinamatira imwe mhuri. Nyatsopindai munyaya yezvizere tinyatsonzwisisa kuti zvakanyatsofamba sei. Okay, wisely vanhu ava vanhu ndakabatsira. Vanhu ava vakabva kuchipinge uku kudhuze nekwachichinonzi kwachicheche. Vanhu vakanzwa basa rangu rekuchipinge uku randakamboita last time rinyanga ndakapikisana nayo ikafa. Vakabva vati kune munhu wamwari arikupi ari kuHarare. Vakatofona vachiti mukudzoka rini kuchipinge. Ndakatanga kuchipinge ndakabvako last week but one saka ndakuwanika muHarare. Ndo pakanditeera mhuri iya kuno kuHarare. Yanga yatori pimba pangu pa Waterfalls. Vakati ndimirire vakaninga kusvika around vakasvika kuma 8 manheru vachibva kuchipinge. Ini ndanga ndabuda ndaenda kubasa. Ndandigarire ndikusvika papi? Ndikusvika pamba. Vanga vari baba, amai nevana vavo vatatu nasekuru vavo. Ndasvika vanhu vakatambirwa nevasondosi nesecurity anogara pamba. Ndichibva ndaenda navo kudare kuseri vati ndimirei ndikudzoka. Ndichibva ndapinda ndapfeka nguo yangu. Ndichibva ndatanga kubatsira vapi? Kubatsira vanhu vai. Ndiri pakati pekuvanamatira. Chakandishamisa panguva yandainamata ndakaona vainzi sekuru vacho vari nechekuright side. Vakatanga kuita semunhu ari kudedera. Asi ndakatarisa maziso avo aita kunge kuzonga kwasviba, aita kunge angakuvara, akuchinja ruvara zviya, akuita ari kuoneka already one. Wow. Ndonguva iyo nguva ikandiyana vanamatira vakatanga kubuda mashare vese semhuri. Asi murume ivo sekuru ava vairatidza vari kubvunda maziso avo achinja ruvara. Ndonguva nguva ndakatanga kunzwa hit kumashure kuzoti pandiri panapa pakupisa. Vakamboti kunze kuti kukupisa. Asi kupisa ndakunzwa kuti ndakunzwa hit yakaraudzira. Ndo pakaita mukomana wangu musondosi ndianonditedza kuti baba gemenzi renya kudini rakubvira kumashure. Saka nguva yakatanga kudaro ndo pakatanga kuona moto uchibva kuzasi uchikwira kumusoro ndotori moto kundivharira. Ndomwe ndakabata gemenzi. Ende nguva iyoyo mweya wakatombodzimba kunozona panapa mweya handisisina. Ndomwe ndakada kubata ndichibva ndana flame ndandipisa papi paroko. Ndomwe ndakanzwa simba ndichibvisa nguo yaitsva yaye. Ndichibva ndinekanda papi ndichibva ndinekanda pasi. Ndomwe ndakazotanga kunamata simba pachibva radzoka. Ndomwe ndakanobata mudhara yemusoro. Nguva ndakanobata musoro ndakaona maziso ake akatotsvuka moto maziso achibva adzima. Ndo paakadonha mudhara. Paakadonha mudhara mhuri yese imwe yakabva yadzima idzika ichibva yadonha. Ndochimiro chemoto wakazenge wakundipisa panguva ndakabatsira vanhu ava. Siri chikamu chekuti vanhu ava vane nhau dzanga dzirimo mumusha mavo dzainetsa dzaitambudza dzekubata dzeurombo. Ndonyaya ndakanzwa yemoto yakanetsa iri kunetsa. Baba muri kuti imimi maziso ababa vasekuru vakanga vawiwa navo nemhuri tingati vaitobvira moto here mumaziso? Maziso aungori usiku. Maziso akatiradza moto kuti aredi kuti mausiku kuti moto uri mazuva mavo. Ndongo vakatanga kuitika dambudziko iroro. Nokuti vanhu vavo vachitoripo nditori navo vatori panza. Muri kutaura mi kuti ruoko rwokurudyi rwandakatarisa ndo rwakatsva panguva yakabatira magemenzi. Ndakazinge ndakuchibata gemenzi ndakuribvisa ndopanakarwa nefilem papi paroko. Ungatitaridze here pakatsva chaipo? Pakatsva ndichepamashura ndopakatsva pandakazomanya ndifananidzo pazorei majarini. Chibva ndazora majarini ndakasika paisa pasunga nejira ndazvitsvaka pandechibva ndakasunga. Muri kutaura imi kuti moto uyu wakazongodzima wega? Moto patakabvira vakomana vatombozama kudira mvura kuchera mabhaketi kudira mvura patavanodzima. Wera kuti vhumuchowedzera. But mungwese kudasidwa kutsva pakazoenda mweya manje. Ndopatakabva ndaona pandakaona ndapanika ndavhunduka. Ndopatakabva ndanzwa hit. Ndopatakabata nguo ndichinobvisa kudai. Wera nekanda pasi razodzima rega. Paisava nemoto here pamaimemura? Panga pasina kana moto. Kunoku hatibike kaneningi. Hatibika ikasi panzeri kwakusakana moto kana wani.
masangana nematambudziko akadai zvarini kubva muchinamato chenyu? Matambudziko andasangana nawo baba emirizhonga awanda. Zvafanira ari kuchipingiriye midare rekumadziva ihondo dzandiri kutomborutsa kuti mweya wake bodi upere. Saka asike kutanga kusangana matambudziko asi iri remoto iyi ndopekutanga kuchipinge kwaive nemhenzi yatotyisa ndakakwanisa kudzitora dzese but apa ndakashandiswa kutoko zvanene papi.